Pari wangu ari kuranga pano uyu kuti wamai wabonerana majekiseni wari kundonzi ju ju majekiseni emanheru ya. Nomupa tsika jira rangu nansapato manje. Kana munanipa mbocho wambuzi. Ndiri kuda kutanga kudai so. Rega wandibvunzira kuti misha yedu yakachena here, ndizvo? Misha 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 misha. Garai apa tone nyumba dzacho dzida kunzi nditarise. Motarika kuni. Zvakanaka omba rume usunga mutatu. Pembera tone muringa ichene tone mukati mematare toridza mhururu. Tauratidza mhururu kobo mukati mematare. Kwete iri kuramba. Iwe une murandu wakapara uchidyira munhu pfuma yacho asi mhepo yacho yekuteerana nepamusoro peropa rako wazvinzwa. Une munhu wakadyira mari yake ukamutsotsa ukamutorera mari yake asi iyo yanyunyuta kwazvo pamusoro peupenyu hwako. Usimudza midzimu yake neminamato yake yoteerana neyo pamusoro peupenyu uyabhadhare mulandu wawakapara wazvibva. Tawirirana? Tinopokana? Hatisopokana. Iwe uri kubonera nenyaya yekurasirirwa pamusoro peupenyu hwako. Hondo iri kunopfuta kwazvo mukati memba yako ichiteerana kunyange nemhuri yako. Asi mumba mako ndichiteerera ndichitarisa mukomana wangu ari panapa. Mune mwana arimo aitawo futi nhau dzekubata batawo tumwe tunhu twaandobatawo futi mukati memasango muchihwindi hwindi kumakombi kombi. Asi ndaona mwana yakuita sei anondopumhuka kuita sei apinda mumutoriro kana kuti apinda mukudhakwa kana kuti apinda mukundoherereka nenyika iyi. Asi kuti ndimuone arikukwanisa kumisa musha kuti musha wakaumisa handisi kuzviona ve. Ndiri pamwe nemwana wababa wangu isona. Pane mwana wandiri kuona ari kududzirwa ari kumiswa mukati medare. Asi amiswa mukati medare mwana uyu ari kuita zvemakombi kombi so. Ndaona dare riri kuuya pamusoro peupenyu hwako. Handizvova? Asi mwana uyu ari kuita zvekombi. Asi mumakombi macho ombotiza achienda kukombi achienda ukachimboita accident. Uri kumuona here uyu mwana uyu ari kutaurwa panapo? Makombi ndini nditomboita zvemakombi. Uyu mwana aita accident kuChipinge uyu mwana waaningani? Ndiwe? Ayo. Mune mwana ari kuita dambudziko iroro mukati memusha wenyu. Ndibva? Ndishoni. Ndishoni. Shoni wa baba wa Sharon wa baba mnini waenda. Waenda. Ndikuona mwana ari kupumuka asi agarwa nemhepo yehurombe. Handizvo. Kana kuti aroore chaiko hapana. Akuita basa rekumwa mutoriro, kumwa mbanje, kuita senyi, hondo iyo ndikuona. Mwana wemunin'ina uyu anga ari panapa. Aenda kubasa. Akambozvitaura zuro, angazvitaura. Ataura kuti mufana aita zvemutoriro nekudhakwa asi anoita zvemakombi achiita izvozvo. Kuti ndione pundutso yake kana dai akabata 10 miriyoni hapana chaanofunga kana kubata kana kuita iri kuperera kumbanje nemitoriro. Ndiye mukoma. Mazvinzwa? Zvakaoma, zvakaoma, zvakaoma. Chimwe chimwana chandiri kuona panapa chiri kutaurwa ichi chamunoti Germany Germany ichi aicho charura icho. Apo chiri kundiwara pano hachichauyi pamatare, chawara Germany. Hamuchachioni jadi jadi, hamuchazochiona ndaienda. Ndipo muchachiona witu. Chapindira. Munombomukiya mbichana, mumbomusunga tsambira dzakondo. Mumbomukwapura kuti pfutseke. Usatinyadzisa apo rutiparira dare rinozoda kubatsirwa nevamwe. Takuti uya mune vamwe macho uri kutiza futi. Ndanoda ndimubatsire nhau yake yemukadzi waakatora achibvutira munhu mukadzi aizonyora tsamba kuti ndine murume wako andichakudi. Tsamba ichienda kuna natezvara. Kuna tezvara wozoti mukwambo kuti tirufu tirufu mhuri yako. Hanzi wakanyora tsamba yekuti uchadi mwana wangu. Bata mukwambo kiya. Kiya. Icho chiri chikomba chachanyoracho. Jemeni achakupurira mhosva. Kana akatiza kana akaita sei. Pane pamwe pari kunyenga so pane munhu anodhakwa dhakwa padhuze dhuze so mareni muno. Nyenga mukadzi wemunhu. Sorry. Ndataura. Chenjerai. Pane hondo yandiri kuona apa. Asi hondo yandiri kuona inobva mukati mevanasikana ichiuya. Asi yabva mukati mevanasikana nevakadzi ichiuya. Inhau yekuti wanasikana wari kuti tabonera nemukwarakwato panapa. Wari kusotwa. Ndizvo. Asi chekutanga dare rinotanga anotanga ari mudhara uyu. Ndiye anotanga unobuda pamberi pedare. Akanga abuda uyu pamberi pedare. Tozvichinja zvichitora mamwe mafesi achifamba. Kutori nehanzvadzi iri kutadza kuwirirana nehanzvadzi kutaura kwandiri kunzwa panapa. Nenhau yekuti hanzvadzi yakuramba iri kungoona hanzvadzi ichiuya ichirara nayo muhope. Saka wanasikana wakutoti imimi mukoma ndimi murara nesu. Asi dare rinotangira kune musharukwa. Ndokunotangira nhau yemukwarakwatwa. Ichokwadi. Muri kundinzwisisa? Zvikabva pane uyu zvodzika kune munin'ina, fesi yako yooneka kuwana. Zvabva panewe zvakuwana. Ani muri panzwisisa? Asi chandinoda ndikutaurirei secret iripo ndeyekuti vanhu vari kukwarakwatwa. Chimwe chacho chiri kunakidza. Vamwe wacho vasikana vasati vamboziva murume. Asi vanoti vakakwarakwatwa nemhuka iyi vanotanga kuswinyiwa nhengo dzavo zvisingaiti. Kwete mbijana. Ndikana zvatotanga zvatokara mutonono munhu akazvivharira mumba muchiti pane zvaari kuita. Ndau ndikuudzei chokwadi vana baba munzwe nekuziva nyaya iyi. Ndiri kunyepa here vanasikana dare randiri kutaura? Mukuzvinzwa? So kana akuswinyiwa zvakadaro manje ndo zvanotaura kuti zvinhu zviya zvinosiya chi unye. Handizvo? Kana zvasiya unye manje iwe ukazonozvotakasha takasha zvadhakwa. Ende chiri kunakidza hakusi kwekuti wari kuswinyiwa. Kutone vamwe autoswinyiwa futi asati amboziva ba nemurume wacho. Asati ambogubwa ba. Ndikunyepa here madzitete? Aiwa dereka makasununguka. Ndomusiya mufesi wacho right kana muda kudaro. Aiwa ndikusiyirei hangu ari kupota achibatsiridza. Hamuchamudiba? Ko imi wakomana muchamudiba? We? Nhau iri kubva padumwa rakanga riine mudhara uyu. Ndo raanga inaro dumwa raanga achimbogara naro so. Akambogara mukachikwama. Asi kachikwama kacho kakari kebhurauni kakaratsika. Kakaratsika, kakaratsika kadumwa kacho. Asi ndiri kunzi ndakanyarara panapa so. Ndiri kunzi ndiri kunzi munonditorerawo piro dziri mumba memusharukwa. Mazwa. Mukano asi ndinoda kuti mutange mapiwa mvura. Nditsvagirewo mvura muise apa. Sanonoke shamwari. Tsvagai mvura mugomo muise apa. Kunapo papa nechihuku patatichiwa tasina. Nditsvagirewo mushonga wekupumha ka musharukwa machimbidzo torero pabhasikiti renyu mushonga wekupumha uye uiswe umu ndizvoka ndizvo kuitirana here apa paneikwa apa paneikwa izvo ndezvekumukura azviita makore echareka mukunda mune mhepo yamuda kumbomisa ndizvo here apa da kukumbirira mhepo iyi achagara pamusoro pemachira aya tokumbirira ndizvoka kuitirana tokumbirira kuti aiwa sawira munoda uchitaura asi munhu angatora abatwa nemhepo yeMozambique uri kumba wayo tichamboona asi tiri kuda kuzorodza chinhu chine nharo tichamboedza kukumbirira kuti zvinhu zviite zvakadini zvakanaka anotova mhuka yacho ine nharo chakuudzai mashandisire munoita apa anowaridzwa kugara pasi mukondo agara pasi anditi totora ivhu ritoisa mvura tomumwaya tokumbirira osunga mapajira eri mapfundo nganga totora chipenyu toberekesa totaurira tozodzikisa chipenyu toita futi chimwe chirume nechikadzi totaurira tosiya zvipenyu zvichifamba mukati memusha todeketera uko kuti dare ridi rifambe mune zvakanaka. Tawirirana here apa? Ivhu iri rinoiswa imomo chinitorewo machira aya muise muchengetedze machira aya ehe sawa ndibatsirirewo vanhu ava nauya ndiri kukurukura navo kuti machira aya aiswe aiswe anowaridzwa nemwana uyu uyo tinoda kugurunura tokumbirira kuti aiwa tiri kukuzorodza kuti usanetse mwana uyu dare rako richaripwa richagadziriswa tokumbokugurunura kuti umbomire pashomanana andizvova wati muna August ndopauri kuronga dare kuti rifambe zvakanaka mandinzwisisa tanzwananawo here tanzwanana ivhu nechiriro ivhu richaiswa mumvura yacho yaachazomwaiwa kana kugezeswa nayo handizvo totora mishonga yekupumha neyekugurunura moisa umu tombomugurunura kuti akwanise kunogara kumurume tichimirira nguva ichazobuda mhepo iyo yozowapaidza sekupairwa kwawaitwa wese wakudini wakuzocheneswa handizvo apa anokwanisa kunogara kumurume achitogara zvakanaka tagurunura kudai ndima ichifamba makomeredzi mhosva yakaparwa kana kukanganisa kwavakaita vari kuti tabvuma asi tikumbira kuti muere imbodzokerawo kumurume anogarawo zvakanaka tichigadzirisa takamirira nguva matirini kusvikawo muna August Vari kuti tinenge tapedza gadziriro togadzirisa mafuko ako atiri kukupa tiri kupa tichasiya takasunga ipapo. Ndine mvura yemunokusha. Ndiye munokusha mvura iyi. Musinza mametresi mwena. Fambai vakomana, fambai, fambai, fambai. Chop chop makomrades. Ndikumbira uri mubhaketi. Akuenda naye isi. Ndikumbira uri mubhaketi. Chimbidzai masoja. Okoye. Simuka masoja. Fambai, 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 fambai. Usaende kumberi nelaita ndoni. Aiwa, ndikutomira. Fambai madoda. Sakabata pesi yangu tendi. Fambai madoda. Ndipo foni. Mvura to famba nemvura rova mvura uko rova mvura rova mvura rova mvura kasika komana mvura fambire nemvura to mira wakadaro mira wakadaro mira wakadaro mira wakadaro. Ndore ufu mukava. Geza kusuka kwako. Geza kusuka kwako. Geza. Ibva nekukhona uko. Uchitinya wachiuya. Famba. Kasika shamwa. Famba. Famba. Ah ah, usamhanye. Famba, famba, famba. Auti uteerere ukadai so. Mira. Ukumhanya mira. Uya, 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 uya. Nyatsa kutinya, tinya, tinya usatye. Famba. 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 Tsoka futi up. Tsoka. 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 Famba, tina. Kusvika unotozvinzwa. Unotonzwa kuti ti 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 ti. Tinya, famba, tinya. Teerera. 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 Teerera, famba papo. Chii? Chii? Taurira hama dzako kuti ndikuzvinzwa. Ndikuzvinzwa. Unzai mvura. Usatye, wakatobata ipapo. Chirutambaka. Urikuzvinzwa here? Ndikuzvinzwa. Zvakanaka. Amba wakabata ipapo. Mvura. Tapunyutse, ngatibatsirane kubata sekuru. Papo. Bata! Sapunyutse, bata mfana. Ndakabata. Ya. Simudzira, bata. Simudzira. Ipapo, ipapo, ipapo. Ehe. Ehe, simudzira. Ah. Ndakabata. Chiregedza to. Saga. Saga. Kasikai, kasikai, kasikai. Saga, saga, saga. Hazvina basa. Hazvina basa. Pfutsai moto masoja. Takaipa munopfutsa moto. Mugane kutora moto uko. Pap. Ngaputsira ipapo timupise umba. Koma. Torai Christmas bhokisi. Muti uona waenda nemalaiti acho kada wapa umwe munhu. Asi madzingawo mai. Hamuna kuti wauye nekuda kwe. Kwanzi madhodha wabva. Uyo. Ndiko. Uyo mkomana. Uyo mcheni. Maona mcheni. Mabonera naye ka uyu. Ende unosota. Tengai usi. Yandiri kukurukura nezvayo inhau yaiitika kwazvo mukati memusha ndo chinhu chachakusara chakunyunyuta maningi mune miwana umu. Nyaya yanga yakunetsa. Matangiro aitwa chinhu ichi usu hwaibuda ndehwamusharukwa. Achingotanga uyu kairi katatu Teverere unoona hwausu hweimwe hama kusvikira vana vakuona usu hwehanzvadzi. Muri kundizwa? Zvakatoome tongokumbira ruregerero, handizvo? Zvinowanikwa, asi ndinozokumbirawo mwana uyu uzopiwe mishonga yekugeza mwanangu. Munhu uyu waiti tambudzwei nedare iro riri maningi. Tine vamwe futi vasina kukwanisa kusvika pano vaidzudzwa panapa, piwe futi yekugezwa, nekuti vamwe mama kuona dzahanzvadzi dzenyu manje ya herere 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 herere, haa kwakurubva kusakura munhu naMwari pane yatinomboti mukwarakwatozve, asi wenyu wanga wapamberi nekuti nemasikati nemasikati waitonzwa kuti zvaendwa. Hondo iyoyo iyo yanga yaapo apo apa hapasina kuchadzora tsvimbo. Ukaona zvadaro imbwa dzapanduka zvekuti kutone vamwe varumakana nehanzvadzi kuti iwe hanzvadzi ndikundokuona everyday. Hanzvadzi yakati handina chandinacho ba, wati ai uri kunyepa kani, uri kundisota, kunyepa here mhuri yekwa Ichokwadi. Hmm? Ichokwadi. Aripo mwanasikana aakugumbukirana nehanzvadzi? Aripo. Uripi mwana iye? Ari Harare. Panapa handisi kumuona. Haasi pano, ari Harare. Hawasiri kutomutsana ba nehanzvadzi nenhau yekuti hanzvadzi ndiri kukuona uri kuya uri ndidini. Anga ari panapa ndabva ndamugezesawo, ndosiya ndaloka kuti asazosangana nei nezvimwe zvi, nekuti zvazvinonetsa vakomana ndikabhomba yemudhara uyu zvinenge zvichikonekitana nevamwe vari mueriya munomu kuti uyai kwangu kune chi kune purazi, saka ndinoloka apa. But zvekunze izvo manje zvinoti kwatakasombojaira zvekuKenani kuya kuya animapaona pazvinonyangarika. Saka tichiti siyanei nekubata miti ine mhiko nemiti ine midandato, mangwana inozokuitai sei ha? Vamwe vakarwara musana vari vana vadiki, mushure mekunge zvaendwa ikava musana musana musana. Mimiwo makatakatwawo futi, maikona kutaura bhora mberi. Saka ndichazokumbirawo hangu kuti munondoonerawo secretary wangu okupaiwo guchu ranokupai kana kungokuudza kuti chitorewo miti yakati yakati, mobva mamwa toti kunze mukati po anizvo. Kana makuzopiwa mabatiro enyu unozonditumirawo kakitsi kavhira handizoba. Andakatsika pano anga zviri kuHarare. Unogara panapa, muridzi wepanapa? Kugara pano. Kugara pano. Kemi muri kugare pano? Topaumba pamudhara Justin pana? Eh, ndipo. Ndigare zvako pasi. Musha uno uyu Wanga waitwa bhini. Waitwa bhini kudaro. Ndopairasirirwa zvikopokopo zvese kuti zvitange zvichisimuka zvichienda. Unonzwisisa? Muridzi wepanapa ndiye Justin. Ndiye wekufa Justin. Achifa nenzira isiriyo, mukadzi nenzira isiriyo, sare wana dzatsuro. Ndizvo? Asi nenhau yandinoda kutaura kai iri pakati pemwana rume nemwanakadzi ane wana vari kubudirwa auya. Mukomana nemusikana mune matara ari kutongesana pamukomana wangu pakuda kwemagariro. Asi pamwe pacho ndiri kuona murandarume ari kuita seanoti wana wako kutaura mukadzi. Ko seiko paine zwi rakadaro? Unopiwa wana unzi wana ndewako, wakabva newana kumba here? Seiko kuri kunzi wana wako? Nemudaro, muriri pano ndeyani? Seiko muchiita semunotura joki kumukadzi kuti wana wako? Zvino musharukwa, mukomana wangu uri kundiudza kuti wawiri wakagarawo pamwe chete handizvoba, asi rudo chairwo chairwo rwavanodanana harupo pavanhu ava. Vanhu ava vari kuita semagwaimani, rimwe rine nyanga rimwe harina nyanga. Gwaimani wani rine nyanga nerimwe junju. Zvonzi wana wako iwewe uri kudzidzisa wana wako, uri kufundisa wana ameno. Chakaipa chese chiri kunzi ndiwe uri kudzidzisa vana vako panapa. Chirudziko ichocho? Ndinochibatsira kana pazvinenge zvichiitika zvekuchikoro. Ndipo vana vachinotorwadza, ndotoshandawo mudzimba dzevanhu ndione mari yekuti vana vaende kuchikoro. Zvakaoma. Zvarugwa. Bambo ipi? Ndaona inini munhu uyu akafa akadari izvi, dai kuri kunzi kutorwa mangwana. Mwedzinza teererai. Ndati dai zvichinzi kutorwa irini? Munhu muchazomulipo. Asi kuburikidza nekuitirana kwevanhu ava wari 2 pamusoro pekugara kwavo. Baba, mune bundu ramuinaro mukati memwoyo wenyu imimi. Asi maita bundu ramuinaro mukati memwoyo wenyuka. Asi kuti mukwanise kugara pasi mutaurire mukadzi wenyu mweya mutsvene nemuzvokwadi, handizivi kuti chii chiri kunetsa. Muri kutadza here kumbotaurirana chokwadi bundu riri mumwoyo mako? Kana dai mukadzi wako ahura, kana dai akutadzirawo mutaura shamwari kutonga nemhosva yako yekuti wazoti aiwa ngatirekererane kuitira kuti mukwanise kugara upenyu hutsva muna Kristu. Nekuti ndiri kuona une mhosva yauri kutaura mukati memwoyo wako. Ndiri kuona une bundu riri mukati memwoyo wako rekuti wabhoita seunofuratira mukadzi mukati memba so kwakundoitawo he. Kaoma kutaura. Nechigumbuka nemukadzi wako. Aishuwa. Kakutirana kwacho kunokuri nguva diki kuti kutsiurana kwacho pamwe pacho hazvibudi. Ukataura nyaya tongobva angoti kati kati unoto tai tai. Saka tochiti handichatauriwo here pana paine zvinhu ndongonyarara chete. Kungoda kutaura so hapana hapana. Hapana anoteerera umwe ipapo. Anosasekudhakwa, akanga adhakwa anoswera achingokumhanyisa. Masaudhakwa anenge ari munhu ari right akangoma asina rugare. Koma ndiko kubara si point kanditotarisa zvokubvunzwa kana kuudzwa. Ndozvakosha zvekudura mabasa. Chandiri kuchema nacho ini ndo chine ndiri kuchema nacho. Kana ndikataura ka ukasateerera ka pane zvinobuda here manje. Saka ndenda kuti pamwe ndiri kudheererwa paumba manje. Ndopaunenge wakuti manje kana wahumwa manje bva kuti chirega ndiwaratidze kuti ndiri baba. Ya ndiri kudaro hangu asi bodo handinoenda kupenga manje ndakuwaratidza kuti ndiri chii, ndiri baba. Pasteti pano haparari munhu wakurara musango. Ndaona kwaita nyaya kuna natezvara uko kune tumasoko. Sawira. Savira. Mukati mendare ranga ritoripo masazvara atombopinda paine kuripwa baba Justin achibuda atotaura kuti muroora anofanira kuripwa mombe mari yoyoyo mukati medare yatobviswa. Sekuru, tezvara akabva panapa akabva arikupota. Ndabva kuti pakazosvika baba kumba guru rangu kutukana kuti nasekuru. Munotengeri nyaya iyi. Sekuru zvinezvi zuro andinonyatso munyenga ndikati sekuru ndiri muzukuru wenyu achitopopota baba wenyu anga asika akuchengeti hanzvadzi yedu inoenda kumaricho ichiti ikutengere mabhuku zvese akarupopota kumuti sekuru gare pasi timbotari akaramba zuro pasi apa. Zvakutotinetsa. Sekuru vari kunditi taripa nezvapera asi inini manje pamukomana wangu panapa handiri kuona bundu racho ranopera ba kune uyu. Ndiri kuona kutukana kuripi kuripo nekuti apa runzi rapera ka asi pamaonekano apa pane mapfudzi ekishiti. Saka sekuru muruti zvapera papi manje? Tiri kuti tikati zvapera ii vanhu vaMwari ndibatsireiwo. Tikati taregererana nhasi zvapera. Handina kuti zvapera asi ndiri kutsigira dare renyu. Alright. Ndara. Iwe chaunyanya kukumbuka pamukadzi wako chii? It's like nezuro ndakabva panapa ini. Wakabuda natezvara apa. Wakabuda. Asi tezvara anga ataura ake kuti ndoda kufamba makuseni. Saka mazuva ese tinongoti tikabva kuno tichienda kumba tinongoti hambai kumba hambai kumba. Asi nezuro wakangobuda ndakatogara apa pakubuda pawatoenda. Asi tezvara ari kubuda mangwana ari kuenda. Haina kubatikana kunazvo nekuti pamwe chi avari kuperekedza vachadzoka. Wangoenda ndi varazongobudawo ndega vanotoenda kumba. Saka ndochisvika ndakumba kuya uko ava takutorara tatorara paya tatoperekedza tezvara makuseni. Ndokuzotaurawo nyaya ano chingeta pazobuda sei musonotaura kuti tezvara ari kubuda mangwana kode manditaurirawo zvikazi ha handirombotaura pandaziva kuti uchangouya kumba. Sekuru pakanzi apinde mukicheni zuva akapinda akabvuma here? Zuva anga aripopota kuti baba wenyu achitituka isusu baba nepamusaka penyu achiti baba wenyu baba wenyu achiudza hanzvadzi yangu. Ndinotaura nyaya Saka muda kuti aonekese. Sekuru pamusoro. Isusu takabva panapa ndipo ndakatora wangu mukomana uyu. Saka ndokuchiti tasvika kumba kuya ka ataura nyaya yedu kuti anoda foni mucho Auchemi mukati medare. Zvadaro manje ka ndokuchiti ano ndona atorongedza bhegi uyu mukadzi. Saka bhegi murongedza pakudii? Zvikazi ah ini ndoto sekuru atoti handitese because ati vamweni mashirira akaita mari ipo yakapiwa kuti kwa kwake. Zvikazi ati handisi kukupa kuno ngatinde ndonokupira kupi kumba kuna mama aripo. Akati ah inga ndindaripwa wano so makuenda nemari yacho ndikati ah wadingomusiya kwadini aenda ndindakataura wadingomusiya adini aenda nayo kasi ah ini zvirudi zvirirwadza kuti dai ndinoti tiri bhazi ndari ndikandasvika kumberi ndikaita zvirango ndozokutumira mari yacho kunoku. Uye akati ah asi handitumiri bhozi ane zvaada kutoshandisa mari yacho tombotaura kuti ada kushandisa mari akati ah wadingosiya kwadini aita akati uye akati ah unozondipa here mari yacho kutaura inini. Ndikati ah ini manje baba ndakati ah kuda nditibva ndakunzwa kuti handozokupa ndikati amai rega ndimbo nyatsoona zvakamira sei kumberi kwacho. Uye ari kutongorongedza kuti nditofuma kuti zvavanga wandisiya ndiri kumba uku wangoda kuzoudzana nekuti sekuru vati hambai tese tinoita zvirango tiri kumberi. Saka ndaifona. Pamusoro sekuru. Saka ndopa ndazoti ah ko ndozvere unga vangondotaurawo zvekuti handozoda kutoronga kuenda ndopakataka kanyaya kezotaka tasara takuti munongoziva muri mukadzi hanzvadzi dziripo paumba ka handimutaura muri mumba indopedzisira yakutolaudwa kuti zike kuti unyarare yacho usabvunza usataure. Ndozvava ndokuziva munhu wangu. Apa anotanga kuti ngodini kana ikunetsa ukatoita every time tinobvunzana zvakanaka tiri mumba tiri mugore taitororara tobvunzana zvakanaka but zvinozobudapo zvinopindura zvacho manje ndezvekuti uyu ari uku azwe nekutobuda panze kana kudaidzira zvekuti ari uku azwe zvatotaura kutsiurana. Saka ndozvakaita nezuro totaura ipapo abva atanga kutotaura futi zvekuti tezvara kuti atozwe kuti uyu ari nditaura kuti zvakati zvakati yatotanga yakuchekwa saka kuti hanzvadzi yangu yazodini zvazodai yowe yewe sekuru mukai. Pamusoro sekuru. Ndozvakaita zuro. Nyaya yakaitika zuro ka. Ndofunga kwakatanga kunaya mvura patodya sadza takatodya pavharanda pa tichitodya mvura yaitonaya. Saka patakazoti ndakutsvaga mukomana wangu sekuru kumba uyu nemumwe mukomana kuti tiende kumba tikati sekuru asati ambosvika paumba ada kumboisa hope pai paumba. Saka patenda pemba tione dima pasi kuchambooneka mana kukwanisa kuona mukomana uyu Nemumwe wacho mukomana kuti chidzidzikei sekuru kuti asaende aende asina kuraramba hazviiti, asina kurarawo pamusha pasati asvika hazviiti. Vatangodzika. Uyu bva kuno kuvosa chirenje bva akabata doro rake. Aingomwa kudai. Vatanga kuti iwe wazodzika sei usina kunditaurira. Ndakati ah takushayani kuti kwanga kune dima hatina kumbozvikwanisa kuti tikuonei. Saka tabva takoti tidzike nasekuru Chirango arare pai pamusha. Tasvika abva abuda bva aenda kutsvaga vakatikuteku. Vatanga kumwa. Vatanga kuti iwe wazoenda wazosiya sei kumusoro muchiuya kuno kuna sekuru chichi. Ndikati ah ndafunga kuti pamunongotera nekuti handina kukuona kuti mai muri papi ba. Abva atanga kupopota sekuru achinzwa achipopota. Aiwa ndazoti sekuru, ndazonokera sekuru ndati sekuru mukai munzwe nyaya dziri pano. Akazama kuda kuti sekuru pindai mumba. Vakomana vangu avo vakafunga kuti sekuru pindai mumba, sekuru bva aramba bva agara panze. Agara panze kudaro. Sechirinji akabva amuka bva wagara. Sekuru akati handisi kupinda mumba ba. Vatanga kupopota ndinogona kutokurova. Sekuru ndakanga da kurova mukosha. Ndanga da kurova mukosha ndakurwa jairira hanzvadzi yangu makore ako anochishungurudza mwana wamai yangu achikushandira zvizhinji zvese aitsvaga mari aidzidzisa vana. Ndakukurova jaira. Akada kutotora chekurovesa asi ndakazoti aye musadaro. Sekuru aenda akagumbuka. Tendai. Ngokuti vana vaende kuchikoro mabhuku ndini, uniform ndini, zvekupfeka zvavana ndini. Zvese ndiri kubhadhara vana chikoro uzazvitondinetsa kuti chikoro chacho anobhadhara kana siti yake achindora ndabva anobhadhara siti ndei inasandai. Mira mwana akapedza uyu humbo. Asi tezvara vakatoudzwa nezuro siti hake of course kuti kushandana kana kushanda wako pamba tichibatsira tobatsirana. Asi ana risiti anoratidza kuti akabhadhara mwana. Ona pamusoro humbo pamusoro sekudzoka. Asi tezvara atozvitaura kuti uyu wamuri kuona humbari yapo akabva kutonyora ma extra lesson yefu akapedza form 6 akapasa. Akabva kutonyora ma extra lesson ye maths nechirungu. Ndinde mudzidzisa kubva pakutanga. Takaita manje takawirirana. Exactly. Iwe Takawirirana. Takawirirana akati no ndikati ona iwe zvorudaiwo. Saka ndapinda basa undidzise mwana akati aiwa. Shuwa pa mwana aibhadhara extra lesson. Aipa kundopedza takawirirana kuti iwo kamari kauno akati ndikwanisa kuti ndi kuti kupinda basa ndikati wasenzere udire kusenza. Tikada ndibatsirewo kuti kubatsirewo chi seke kumwana wanga adai. Because takawirirana. Da kuti ndichidai dai ndidai. Saka ndikupedza nguva ndotaura zvekudai dai pamwe chine ndisinawo mari. Asi uyu akati ndozvanendera kubasa ndibatsire mwana extra lesson yake. Saka takatowirirana zvekuti ndotengawo chikafu ndichibatsirawo muchikoro kuchikoro. Iye achitenga chikafu asi extra lesson mwana takanatsa kuwirirana. Iwewe chirega kushora murume. Iwe iwe anoti anofundisa vana hapana risiti ndakaona anobhadhara asi tezvara akataurwa daro kuzi atengi chikafu wanoya nyama everyday kumba asi ndabona nyama yanoya nayo. Kushaya basa muri anochengeta shoma anenge ainayo. Dzimwe nguva tiri mubhedhi ndakazotaura futi nezuro tiri mubhedhi muti tichitaura tikataura nyaya kudaika. Akatombofundira tezvara ndiri panze ari mumba. Hazvaitoitika izvi ritori panze. Zvekushungurudzika zviripo ndodarira tofona ari mumba ndiri panze ndakoseka so zvakadai. Kungoda kuti rachitatu abata foni nditori panze so izvozvi ari mumba anisana nenini. Pane ndiri kunze anosvika ndimhanyisa adhakwa every day. Muzwa mataurwa apa kunze hai ini iye anofundisa wana uyu asi risiti ndakaona yakazibhadhara mwana hapana. Asi kuextra lesson yedu takawirirana. Tikatoona uyu zvauri kushanda uri tikazi ah wazozvigona kuextra lesson yemwana akati paidiwa $20 pamwedzi ndo yaidiwa. Chinyararai mazvita yenyu anangu. Ndiko kunonzi kukura. Anofona ari mumba kuti ndiri panze. Fonera hanzvadzi dzake. Iwe ndasara hanzvadzi dzakafonera zvikwazi anerwa namukwasha vai kana one day asi hawarohwe. Pamusoroi ndiwo unonzi mushazve. Zvino iwe kana wakatora benzi unoda kuti asi benzi rinopindawo muforo ka. Mirazve. Kuwa handizve. Chimene ndikubatsire. Iwe chirega kuzvichenesa. Kwana tezvara unozivikanwa here? Ah ipapo handidini patakasonesa kamari ka $50 ka ipapo ichokwadi. Hamene zvakuitika kwa ndakamboya nemari tikada kuti tiendese mari. Pamusoro sekutsoka. Ndinofunga kuti kuita ngoma makatopotaura. Ashuwa pakasongoenda mari yekunozivisa yakaenda shuwa. Asi kungataura zvinoitika madambudziko tinongoendesawo tumari tichidai chidai kana tezvara unga uchitorwara apa tichingobvisawo mari tichitovabatsira. Asi kuti shamisa kuti izvi aritondotuka kuuya kwakaita pavataurwa kuzi ha usawana handikuita sei. Rega ndikubatsire. Rega tichisoli imi amai omberai tichisoli baba. Nyanga dzako umwe wedu ndekwedu tese. Omberai tione. Wamwe uri kuombera kuseti kwako wakapeta maoko. Ndikubatsira zvakanyanya ndichishanda. Ini bundu ndonza side risiri rangu. Handitozivi kungodai tezvara kungodai tezvara pakati. Tezvara anotowawa umwe wacho akatobva last time. Kufambira nyaya dzidzi akasvika akanyara so. Achitaura kuti ah ndodzi yangu so akataura kuti mutsano dai dai. Asi uyu manje wanowirirana manje. Wawirirana kudaro manje ndiani anokufonera iye achingoti masoko. Kangoitika chino kuti pfutse pfutse kati foni yatofona. Panze ndopaindirwadza. Kungodai so foni yatofonwa. Zvaaripira nhasi uno handi wakaripa zuro. Inyaya dzekushungurudzwa ndichirara panze. Dziri dzawakaripira nezuro mombe yakaripa zuro. Yakatarwa nasekuru Justin kuti anofanira kuripa muroora akashingira kubva kare achishungurudzwa. Nenhau yemhepo yange yakaiswa pane murume mune mukadzi anga akaiswa kuti mukadzi mando yanga akaiswa ipapo. Ah, alright. Zvino mabatsiro wanangu ndinoda kuti muchichena ndizvo ka? Mutange kudanana zvakanaka. But iwewo manje rega ndikutaurire. Iwe ukati ke mubedroom fugu. Ke pano pano fugu. Iwe ubva wati ubva wamwawo mukozodo wako kubva wauyawo pwipwiripwi. Amukuona here imimi kuti mhamba iri kukumusha munomu iri kukukonzeresa? Nembanje zvese. Zvaimboitika kuti ndaimbomwa shuwa asi. Mirai sekuru ata musaseke. Saka ndinokumbirawo kuti muchiite wanhu kwawo. Kubva izvozvi zvionei paane wana. Pakuuyawo kwasha, pakuuyawo zukuru apa. Taakudawo tsika paumba paipenyu apa. Nekuti tikazotorawo wenyu mwana uyu achaita zvinoita mai kana kuti zvinoita imimi. Zvino anozogara here manje acho? Pepe kunge kanyenze. Tofunga kuti dai munhu atunga atosuduruka ake pamwe zvitori nani pamwe ndingatomboita kakurerukirwa Gadzirwa munamato uchizviita. Handiposwero ndoti nenda tono ndati une nguva zvakadaro ndichirwadziswa nyama yangu. Ndishanda joki risiri rangu chidhonza mutoro usiri wangu. Ndichidzidzisa vana ndichiita sei. Kana vakatodaro mune matondinunurawo haisi kuresha. Ndinenge tonunurwa ndoti ha kubva vana vachikura ndichienda mari chavo mari aino vanondiziva kuti ndichishandira mhuri yangu. Izvo pafomu 6 vari kusvika ndichimbobatsirwa nehurumende kubhadhara mari dzacho. Zvakaoma. Uniform mabhuku zvese nditoenda kumaricho. Izvo ndikushanda pamba pemunhu. Ndichiti kubatsirana asi anongondishusha. Ndichiti kubatsirana kwatiri kuita. Haatendi anzi aona mwana anobhadhara asi onai uyu mwana sekuru humba ndini ndakatobhadhara mari kuti kubva registration maextra lesson aiendwa kusvika anyore ndichimira kubva muna March ndichibhadhara mari pamwedzi wega ndichisara ndisina chinhu. Ah, alright. Mazvita henyu. Ndoda kuti mubatsirwe asi haa. Nekuda kuramba namuramba nini. Autokupingai kuti mudanane sere. Andizvere makomuri. Wadanane sere ka. Ndiyo hondo yamakatarisana nayo. Vana inombonetsa vanotora mugoti woisa mvura, iye obatawo mugoti otaurira zvakada kuti udzikame mukadzi wangu, iye obatawo kuti dzikama murume wako. Iwe omwisawo mukadzi mvura, iwe omwisawo murume mvura bho. Mazwa? Asi garai zvakanaka. Ndanzwa mukomana wangu ari kumangara matare enyunyuto pamusoro pemagariro enyu. Tawirirana? Vana venyu vanenge vane wakwashawo. Nemuroora. Zvino muroora achazoti tezvara marara sei here? Kana kuti kunonzi madzenga. Doro ndorototonga akadhakwa. Kana asina kudhakwa towirirana. Kunyatsotaura. Akangodhakwa achiti akaenda kumwa nipo nembanje akadzibhema akauya hazvinzwisisana maitiro acho anenge akuita. Ndiye munin'ina wasoro futi. Pamusoro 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 da. Ah kutaura shuwa ndaisangana nazvo pakukura kukura kwangu ini nemisodzi. Nyange waiti warara wadini wana newana maisvika maikikwa nemabhutsu nemumusoro nemusoro. Chiremba unokosondisa chero dare. Baba kuzvichenesa mungada. Asi handizivi mukati memba yemukati kana zvamunonetsana asi nhau inondinetsa inhau yekukura kwedu newana ko takakutadzirei. Pindurai hama kanga ndichikuudzai. Kuchema mukati medare amboiramba. Wanaoneka wachirwadziwa sekuru. Ya mukaona pakadaro panorwadza. Munozoona kuti chii chinoitika. Vana vanozoita mupanda. Ani murunzo imimi ukama ka? Wana waita mupanda kana kuti akazoenda kubasa kana kuti akadidini papapa. Paati dzwi. Nekuti zvinezvi kana mwana kuti saka takakutadzirai chii? Kusvika kukikwa kutsika musoro nebhutsu akadhakwa ungobmaudesa zvinhu zvakezvo ana asina kudhakwa aiti akangonomwa nipo akadzoka anotanga kusvikopopota kudai so usvikopa kuti ubude wotoona kuti munhu hamuswera ari apa waswera kumaricho wakuti uchirara munhu wakutenga kuti ronei tezvara achisvika ari mukati memba ndakatosura nababa nezuro chaiye akasvika achipinda paakasvika achiti haana kuonekwa ka iye akasvika angoti gogwe vati pachi pamwe achirova mogo yake achirova mogo nguva iri vaasimuka vaenda azodzoka kuma 3 adzoka ndopakatanga kupa hoi ona upoporedza anga adzoka adhakwa munhu mukuru nandiripo asvika kuti sekuru ona uronetsa hanzvadzi yangu ndiripo. Akasvirwa kurohwa zuro. Ngora tobata chidhina rati musadaro. Mashoko ndeye kunyepa ndamuka kangani kangani. Mashoko usiku kuwe pupure. Ndamuka risika svika kangani kadi ka 10. Nhasi usiku ndabva. Inyaya yekuti anza unotaura chete kuti ngezvozvi ndanyanga dzatati sekuru aende kuona kumuko handei titori kuno kufunction. Ivo ndakati ngatichidzike sekuru anoendere kumusha asati ambosvika kuno first time. Comrade. Mbanje munodzitoripi? Kutenga maraini. Munotengeswa maraini. Maraini kupi? Kupi? Sunzwa pamutaurira pasi pasi. Kwa green. Nepa. Kwa green nepa matakshop. Saka pamatakshop ndo panotengeswa mbanje. Kusaumani kwa anobira kusaumani. Nyarara mzaya. Zvapera. Uri kuona kuti kwazviri kuenda zvichaenda papi manje? Wana wako wakura. Muchanerwa bamba. Muzoti wana wako ndinena pamukova. Nekuti pachati mai wako yawe yawe wamai kana wane wana wakura so anobva aita kunge kahanda kembwa. Yawe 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 kukuchidzira kuti wana pengai. Mazuva ano kurohwa angasicha zvo zvacho wakamborohwa here pari zvino nevana. Andotaura patawana sekuruzi mai kubva tingakahanda kembwa tikati ipapo is true because kana tiri kutaura nyaya yedu yongozi yo yo ye kutosiya doro kuri nari uko pamusoro ibaba. Imimi muri kumbouya mumbanguwanyi imimi because pana ana baba vanotika wakaona kuti ndakaneta uku wanouya na2 wakadhakwa wosvika koita pamuromo kuti warekere kubata mabasa awo. Ndaizviita kudhara zvekudhakwa ndichinonoka ku iye anosvika late 1 hamiti anenge ari kubveni osvika kuti anoizi angauya ubva atanga kupopota popota pakati peusiku. Uchawana nguva here yekudanana nemukadzi wako iwe wakutaratara? Oi kare ndaisvikirwa mazuva achadhara. Taure chokwadi Mwari anokubatsira iri. Uyu mukadzi wako ari apa ari kunyunyuta kuti baba bhoyi hamurioneka ba. Pamusoro ichema. Ndakambotonga dzakawanda. Apa ndokamza manyepo apa wadare wadare chito apa pakapedzisira ndepekuti sekuru auya hanzvadzi yavo vanzi ndakutora mhuri yese ndoenda nayo. Mwana akachema akati inini mukama kuti handei mukati handei kwaMurewa inini ndinobva ndafamba ndoenda hangu nesango ini ndakachemawo futi. Sekuru akanzwisa akati aiwa chitaurai nemuroora. Ndikataura nemuroora ndikamunyengerera kuti aiwa chigarai musasasimuka muchienda ba muri kuona vana vakura vakuchikoro vana ava ndivo vachazokuchengetai. Ndipo takagumisira kutaura nezvazvo. Imi munoda kumhanya kuenda kupi? Muchakwana kupi? Makatouya mumusha kwaChirenje. Mwana akachema uyu. Ndikabva ndabudisa misodzi ndikachema. Tezvara akati aiwa izvo ndaona izvi. Nemastatement anenge achitaurwa apa. Muroora wangu uyu pamwe haadiba kupa chance yekuti uyu ataurewo. Ndizvozvo chete handina mukana Asi ndiri kutaure tai ndakutoenda kumba. Zvakwana. Okay, asi wechiregerawo mbanje timboni. Tione unobatirwa papi nemamba. Ndonyadzipe mangu kuda kuita ndotoza. Kune mwana wefirst born yawo hatizuti yakabva sei musha muno kuenda kumusha kwamai. Takazongonzwa kuti mwana akaenda. Akatanga kungomudzinga hanzi mwana wangu. Ndo nyaya dzacho idzi. Hanzi haasi mwana wangu vangomudzinga kuti ngaabve panapa. Vairara musango vangu baba ndangoti ndataura vari kupa zvanzi ngaangouye. Wangobuda ndositoziva. Airara musango vangu vatangotsvaga mari vakuti munhu aende. Ndotoenda tese. Apishe makudo. Ndakambohwanda here? Handisi Saka rapakamudzinga. Right pamusoro ibaba. Kona tisahwira. Saka uyo mwana wako aripi? Ndo mama wacho ndonotoziva. Ina wamwesi waripo panapa wana wani iye hapo sei. Vakadzinga kubva pano. Airara musango rainendo. Nyarara tizvo. Ha? Chero wamwe mhuri iri pano uye hapo sei vamwe seka chirenje vari panapa uyo mama wacho vanoziva. Mubvunzo wangu unobva wati iwe uri kugutsikana nemwana wako here kana kuti asi mwana wako? Inga ndikutaura wani. Ndikutaura ini kuti wamwe wese vana vari pano uyu mama wacho anodini anoziva kuti ndekupi nemabviri akangoita ndakatomuchengeta washuwa asi kuzobva kwakaita pana nhasi hakuna kana kuenda naye kuti ambotizoti kwana tezvara wakasvika sei kana feedback hakuna kana tezvara kwakanditora kuti zvakati nemwana hakuna saka uko takatokanzura uko. Mubvunzo wangu hausi kuupindura. Mwana ari kumba kwemukadzi wako haasi wangu ba. Ndozvaingotaura ndo zvandikutotaura zinai wati ndikuhwanda nai siwanda ndikutaura kai mai wangu mwana andisi kuhwanda ndikutaura izvi. Saka hondo yenyu yakatanga ku handiti mazviona manje saka ndiri kutotaura wandi sinototi pamwe anogona kuudza hanzvadzi dzake but maitiro anoita manje anotsvaga akatsvaga kuti ase noise kuti kuno kuite noise kuitira kuti atize nemwana ndamuudza chokwadi. Ndaitomhanyiswa raravo ndichienda kumapurisa. Ndo nyaya ndaistrike ndo yanga istrike yangu iyo asi kuzobuda kwakaita ndakamuudza unofanira kutoenda woita zviri zvakanaka-naka woratidza kuti baba wemwana ndeuyu andimukuona saka uyu manje aisada kuzwa muromo iwoyo. Saka create ka noise kaya kuti tinetsane shuwa takanetsana shuwa nenyaya yemwana iyoyo akabva amutora achimhanya naye achinorara uko achitiza achienda uko kusvika dare rikambogadzirwa vana baba avo vakatombogara dare iroro kuti imimi zvamuri kuti muri kunetsana nemurume saka nemwana muri kuzomhanya muchienda naye kumuchorora madii kunorara kwana tete uko kana kune kumusha sei muri kuzoenda muchinorara kuamoko kwaanoti muinavo kanobva naye kwamurehwa achimhanya mapurisa achida kundisungisa nemwana iyeye achinorara uko kunonzi kusaumani uko indisikazitorara papi nemwana iyeye kusvikira akangozokotirongedza ndisipo naenda kubasa akarongedza mabhegi ake nemwana iye akaenda nanhasi kumusha ana vanobvunzwa ndiri kubuda nemwana kuenda ba akatotiza nemwana yake. Saka ndambokubvunzai vanhu vairi hamirai kani kungwara murutsva ndiko kuwara ba inabvi pole pole tinasvika mwanayo chitupa chache nabheti rache riri kuti chinyi tatora nekuti chirenje zvadaro manje paakaenda kumusha kwakada kuenda kuchikoro wabva atombofonerwa zvikanzi hameno hameno ione zvekuita iko wabva azotoreswa nekumusha. Sekuru pamusoro. Asi mimi mai n'anga hombe pahondo iyi ndimimi mai mazvinzwa nekuti mukaona ndati zii ndichitaura nemi panapa ndichitanga kutaura kuti pane bundu riri kunetsa mukati memukati ini ndanga ndazviona kare kuti pana kangwinimbira apa asi pamwe pacho tinogona kuzokunda hedu nenhau yenharo neungwaru asi unondozviona wega kuti aiwa ndiye ndakabudira pachena handisi ndiri kuhwandira taurira hama dzako kuti chiro chacho zvakati nenyaya yemwana uyu saka iye aihwanda kusada kuudza hanzvadzi chokwadi handimuri kuona ndopane dambudziko irerero haana kutaura kana kwandiri abva futi kumusha aenda nemwana iye haana kudzoka futi kutaura kwandiri kuti ndakaenda achisimuka naye kuita zvekutiza kudai kuenda naye adzoka kuti achinditaura kuti mwana wasiwa kumusha tatana tazva tagara zvakadai ndasiya mwana kumusha akoza mwana arimbosara hake arimbosara hake arimbosara nanhasi anoda kuzwa chinhu iwe chinyararo vhara muromo machembere muchembere chiya iri kumba kwenyu bambo wacho mbai ndiziva chirenje ndiziva sachirenje ndo ndakarara naye shuwa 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 unoda kuti ndipabvondore pamire chaizvo chaizvo totsvaga makwati edu 5 apa toisa apa mwana otorwa muenda kuyabvenekwa aika muzaya zvekutaura nasekuru oinini zvinoitika zvinoitika ko tikaona paine manyepo anobhadhara mbani anenge anyepa wacho ndoanobhadhara anenge anyepa wacho ndoanobhadhara shuwa iripo here yekubhadhara yacho kana kuti kudaira kweruzhinji ndochaenda ikustrike inotsvagwa ndandiri kumbofunga upenyu hwemwana iyeye kuti ezvinezvi ari kugara ari sei achazoita sei kukura kwaari kuita muchazodii pamberi indakatomuudza kuti budira mwana pachena uyu asi chandikuona chekuti mwana anenge akazoudza mwana chokwadi kusipapari zvino izvi zvaari kutaura kuti mwana ane bhethi kuti akatora bhethi handitozivi kana kuti aroma kana kuti asi kana vanofona kana kuti vanodii hakuna bhethi akatoreswa nani nehanzvadzi yangu kuno kuti akatanga tambotora rimwe kuno chimbomirai wakati anzi wanyura hapana bhethi rauchatora enda kumba kwenyu Sezvo munhu aida kuenda kuchikoro saka ndakada kutozotaura nehanzvadzi vangu kuti titorese mwana aende kuchikoro, aone kuenda kuchikoro. Asi haana kuzoenda ava nenyaya yekuti vati transfer. Gogo pamusoro iyi gogo. Saka nhasi akarara afa. Ndakambobvunzwa mubvunzo uyoyo. Ndakabvunza Nhasi- takataura nyaya yacho Nyarakanire. mumba. Iwe dai wakaigona wega wakaipapadzura uchiipedza zvivi. Saite nharo fanike biyo nini mudanho bai kubira kairizi. Tarandandira basi ngudamba uda kundobira mvura. Dai wakaigona wakaipedza hauigoni bai. Aigoneki bashuwa. Rega ndibvunzane naye munhu wangu ndega. Naiwe shamwari akarara afa nhasi. Mwana wako anotema ruwa ndiani? Zaitonetsa mwana sekuru wacho. Mwana sekuru ndomuda kupa mutoro semapere makawaita. Ko imimi chiri kukunetsai imimi kana muine humbowo mwana tosvikira kuroora kuti mutore nyaya muise mudare. Uyu ari kuramba mwana wake. Nyaya haipinzwi mudare haadi kutozwa ndikataura Nai, nezvazvo. handina kumbozviramba kupinda mudare. Ndara iwewe Tida ndati isusu toda kugadzira upenyu hwemwana uyu ari uku uyu vamwe wese ari panapa. Munozviziva kuti mwana iyeye imi muri ndekwachirenje. Akauya panapa kuti ajoinane nevamwe vaowirirani bavo. Kunonzi waigara kunze ukati kuziva. Nyaya dzimwe dzamuri kugadzira muri two muchiri wapenyuka. Musaite zvinhu zvinoita kuti vana ava vatambure baba neutu hwenyu imi vana vanhu imimi. Munoda urogoda netsimbo mese muri two. Chimbofungai kuti mwana iyeye kana achikuona anonzwa sei, kana achiona uyu anonzwa sei. Dai imimi mumborimi, dai iwewe uriwe mwana uyu uchinzarwa nevabereki wako unombozvitambira sei? Siyo baina bve abuse yamuri kuita iyi. Ada kuitawo madanho ekuti ndipiwe chakati nababa wangu hapana, madanho ekuti ndipiwe namai wangu hapana, moita tiyati njoo kumba kwenyu. Chakakuta sei kuti mupinze mudare kuti uyu ari kuramba mwana wache, nyaya yobuda pachena. Nyaya yacho ndakambotaura natete. Vamboda kuzama kugadzirisa. Ndakazotoudzwa kunzi mwana akaenda. Tete, wana tete ndinawo. Tete vaichibai, tete vamaiunguri. Ndakatombotaura nyaya yacho kuti andu. Oraiti zve ndati tida kugadzira remangwana remwana. Ha? Aiwa. Panokwirwa ndege here? Aiwa. Mambo tati naye panapa. Uyu aruramba mwana wake uyu. Dai mambo anga atoripo so ndabvisa 300. Ndati ndai kwamutare mudzoke nemapepa. Asi pane mbiti ichanyura pautu hwenyu ipapapa. Pane tsotsi richabatwa nechigwadzi. Kuti mama anobuda ipapo. Ha? Abudi. Ameno. Asi pane achazvimbirwa pautu hwenyu ipapapa. Mukomana wangu ari kundiudza kuti pane anonyura ipapapa. Ruwadzano rurururu. Wakamboenda kumusha last time. Alright, hazvina mhosva. Inini pangu ndapedza. Ndapedza. Nemwana iyeye wakaenda kumusha last time. Vachituka kuine paya paapedzisira kuenda. Tobva watoenda paya zvakanaka. Tichifonerana. Zvikanzi ndapinda muHarare. Anofona kuti anotonga kuti ndapinda muHarare pa. Ndakazokufona after 2 days ndamuHarare. Uri kupi kuHarare kwacho? Kazi haana ba. Angu ndapinda muHarare. Abva auya kuno pazopinda kati ah iwe zvakazofona paya kuti ndapinda muHarare wakapinda wanga nemadays mangana vataura. Patopera 1 week ndipakazoti ndaenda kune mwana. Bora dzonotaura kuti wakaenda kune mwana kuti azopfona kuti ah ndiri kune mwana ndambonoona mwana. Abva kumusha. Mwana uri kutaurawo. Akazontaura after 1 week ndokwanga aenda. Asi naimi baba. Semunhu ndiri pabasa. Pamusoro iyi. Ndakupindura izvi. Kana mangatana gwavha riri gwavha igwavha bambo. Hamuzorichinji kuita orange ba. Manzwa. Zvimwe zvacho ka. Pane pamwe pamunoona kuti muchatozomuuraya uyu. Murukana upindulidza jongwasi kuti riite gwaimani. Zvakadomboitika shuwa. Saka ndanga ndabvura kutotsamwa zvekuti musi wacho ndakaita kumana. Chokwadi icho icho manje chinzwisisaiwo kuti umwe wenyu ndozviripo une nharo. Imimi chizvidzikamisai nokuti mukasadaro sawira muchamuponda anofa ende anofa kundoita rerereso dzamara bo auraya mukadzi Apa muno mune ngozi dzezvibhakera kudhara. Manzwa baba? Shuwa ndakabvunza kuti musi wacho hameno akapona neburi retsono chairo. Ndo nyaya yemwana iyoyo asi mazuva ano achadaro hangu ba. Ndakatoona kuti hai izvi ndingangodii tongosiyana nazvo kana nyaya yacho kubvira patone makore handitauri nenyaya yemwana iyoyo nanhasi ndinongonyarara. Kana iye hatauri futi nenyaya yemwana Nyaya iri iyoyo. kuti sekuru mazuva atazuva pakapera 1 week ndakabva kumusha. Ndaitawa pabasa. Ndangoita ndambopedza mazuva ndangoita 1 night. Mangwana acho ndatodzoka ndatodzoka kunoku. Basi ndaida kutoenda kubasa aunza ndakaita 1 Asi week. chinhu chandinotoona chakapfutsa moto mumba menyuka inyaya yemwana iyi. Ndo pamwe pane hondo yenyu. Because hapasi kujekeserwa baba munhu baba. Nokuti dai kuri kuti makakwanisa Kutaura nyaya kujekesa yacho pano pakati, papa, please. chimboteererai. Dai kuri kuti makagona kujekeserana pano apa. Apa pasina hondo. Pamwe pacho dai zviri nani. Unoona kuti pakandodzimana pandoita kunge kautsotsiso munhu azombofi anzwisisa ba. Ende wanhukadzi mune munyama yekuti ukadzimara wandoita sekautsotsi munhu kuti achanzwisise kuti uyu neuyu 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 unenge waunoti "Ih, pamwe muririro wezuro ndiwoyo pamwe chezuro ndicho nepa hapachina antu aiona saka amenu mimi ndimi munoziwana asi kutaura hangu chokwadi mukomana wangu ari kukweshera pamatare enyu pamwe anokwanisa kunge akuchembera hake asi angatangire ipapa ipapa pane masoko apa pautu hwenyu pane une ndaa handizvoba asi semafungiro angu sekukumirirai kwandaita ndichirwa hondo iyi ichiti tsepete tsepete taitadza here kuigadzirisa iyi tikakumbirana chokwadi inorambika sei kwesi tiri kumirira dzewakatoponda munhu akafa tinosvika riini muine upenyu hwakadai wana kwakutoroorawo wana kwakutoroorawo ezvine zvakuti chibaba chedu chiba mafi Oh, mukadzi nemurume mukadzimara matadza kutaurirana chokwadi paduku duku baba anotozviona kuti tukurangurira handina kumira musheba imimi bvamavharavhara nenhombo neminamato muchibva manyepera kubudirira nekungwara nekutaura chirungu chino mabhijusi mayubhijusi yenyu yaya Aishuwa anoroza mhanya kuma. asi mumwoyo memurume anoramba ari kundoti ho wandidai ho ndipo munozoona umwe afa pamwe hapachagariki nechipoko torororo, torororo. Pane mamhepo pano pano pane mamhepo nhasi kwamadzibaba spinidai mangwana kwamadzimai winstach wese unopedza nyika yese asi uri kuona kuti njambu yangu iri apa kuti uchaudze futi wana chokwadi hazvitauriki ba Asi ini vakomana vangu ndakavataurira. Nyarara iwe. Ndakavataurira. Iwe nyarara iwe pombo wamai nababa utauri pamberi pevana ba Ah, ndakangovataurira. aa mutaurirwa uko muri mega mega uko uda kuti wanozodidini wanawa manje Kana iye anoda kukupupurira chinhu zvinotaurika here pamusangano Mangwana ndofuma ndisipoba. Ah, iwe Eh, ndaka- ko iwewe tikatoenda pamusangano yapupura upombo wako unopupura here pamusangano Ah, Saka pa ingati kugadzirisa zvakanaka wacho pamusangano kuti baba mukai mutaure upombo pamusangano kuti mainhingi ka 2 maisara ka 3 kukakotoka 4 zvinotaurika here ha ada kuigadzirisa inosiya ndaipedza iyi handimboita dzima ha munonyepa pecho hakuna ba zvakadarozvo panoda usori ngapaitwe sori pakakanganisikawo ngapaitwewo sori kana ndikabatwawo mbuzi yangu kana huku yanguwo ndotiwo sori handizvoba ika toleka kugara umwe Sorry, sorry, right because zvinojeka kana ndakamuudza kuti zvinondireruka kanditaurira chokwadi ndiroreri kuti handimbosi kunoita pressure yakadaro mbe ndiri kushabhosa mangwana Teerera. Iwewe manje munhu asiri iwe mhuri yangu teerera Ndiri unzwe kuitira. sawira chokwadi chinozonetsa kubuda nekuti iwe uri kachorowo futi uri kamhiripiri kanowawa tuma chukari pamukova pavanowanerwa mabhutsu uha kumfu utori nezita rako renharo iwewe renharo chairo chairo nyakahwahwa pakaita mwana anokutodzaka anenge ari sei chimbotaura wega iwewe Hapana pakaipa. Hapana pakaipa. pane pakashataka ukutaura wegaka aiwa tisii ndikutaura kutaura ega kuti ukaona mwana anotodza pakashata ah magetsi magetsi acho futika ekumozambiki mwoto Chasho, ah, pane pakatoipa. unenge kuti inafoti zvitambo zvacho Manje harisuda nhaka yakadaro. Togadzisana. Munoda tigadzirisane nesi. Zvinofanira kugadzirisa. Munhu uzojeka kudai, munhu sorry sorry, hapana chakashata. Nekuti apa muchaendepi? Hapana kwamunoenda, kurambana mumborambani be. Pana kwamunoenda be. Ndo pane hondo yanga kana kusawirirana tezvara ndo pane hondo. Asi chinoonesa kana wauya manje ka. Ndizera wakauya. Iwe ndiwe unobva unonzi ndiwe muyanga. Pamusoro wakauya kekutanga. Hawana haana da kuomborwa kutaura nyaya yacho baita kada ndiitaure. Uyu bva aita seanokiya uyu tezvara kutanga haana kutaura ba. Kana uyu wacho nyaya yemwana haitauriki ba iyi kwandiri. Kana tambozvitaura kuti mwana takazoita takatora chi akura anongo akuti zi hatauri. Ndakabvotaura. Ndotaura. Kwandiri na hataura tezvara. Aiwa, Saka hatisiyana nini. pakango ndakagohenga kudai ndiri. Ndikada kuti dai haturika ndikada kutanga taura nyaya yacho richitowira nemumba. Asi ndinoda kuti tibatsirane kuitira mangwana. Ndozvine ndiri kuitira. Kuitira mangwana. Anobva akiya ka Haatodi kuzwa kabhodha izvozvo. kanobva kaitwa so. Kiringide. Hakuna zvakadai. Hakuna hakuna. Jesu mugesimeni haachasvikiwo. Hakuna hakuna. Usataure banya iyo yemwana uyu. Asi zvinopindire mama kuti akutigara nemwana uyu kawara zvinonetsa kuti. Oraiti. Ari kupiko gogo? Agona? Ari kusero. Meta. Kuponi. Ha? Wari kutali? Angatama pano. Inodawo zvemukadzi benyu. Handizvo bamai? Tigadzirisane toitana masorisori zvopera kana zvichiita masorisori. Asi kana zvaramba ndakuvapa 300. Ewo mota anoapa. Toti endani kwaMutare. Tsokere pano. Waende. Unaendiwa. Asi pane achanyara ipapo. Pane umwe achauya kuti apa hazvizosenzeki ba. Chazobva kuti mishini inonyepa. Ehe wadi ehe. Abatiwa kuwe. Mwana anobva agara ari kuziwazve. Iwo anotonetseka kuti hanzvadzi yedu mbani. Ehe wani mbani. Asi pana chimbambaira chikuru. Zvino muri mukumbi toita tani. Toita tani mheta. Zvomuri mukumbi. Chinkowe chiri chamukumbi toita tani. Nhamo yamubarwe ine. Oraiti zvakanaka. Tavomirira mheta achibwera tigadzirise papere apa. Asi handizoduzunzwa futi kuti bufu. Ndizvo here nyakahwawa? Munyakahwawa unobva wapera. Maondo zvese zvese tinofanira kutowira. Hapana mwana unofanira kungotaidzana nemhuri. But chinozobudisa pakutaidzana pakuwandirana. Asi zvine iwewe isawira. Chirekawo zvozovhiringa vhiringawo nevana wako. Ndichadaro ba zvaingoitikawo mazuva chameno. Iwe wakatozviita manheru hai hai uchitodzorwa ona mumaba. Ona wana wako wakura kudhara Tikati were were kudai. Ndopeni vatanga kuzi yowe kuti usataure kuti fungai maiyo. Mai manga marara kaimwana wasvino. Ife tiri boi boi mbwa dzini hau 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 bautira mapfeni uyu. Maiyo toranani nemwanzano uyu. Mumbo yaite mwinyi mwinyi. Vari kushupana mumba pana kachiya kabvuya kuti handikangu. Uya akabvikako uya akati handikangu kachiya kari kuchengetwa kwana sekuru katoreswa zvitupa zvekwana sekuru katoroora kari ikoko. Uya ari kutanga kuti handikangu uya akati kako. Nyaya ngaiperi haiperi. Umwenyu bvangwara. Unadziwa kumhanya kwamukonzo. Kamona kumhanya mutengalenga la nyumba unati ndiye adatulika denga. So ini ndikuda kuti pasale paite murunyararo. Wagara ndiwo ana hohoho wense. Asi ngatipapfudze apa kutoti wana wazivani woziva kuti apa dali dali mangwana zvireke kuzoshupa. Andizvo? Saka imwe mukambotaurirana pachikadzi chanu meka meka. Asi ngawasandipote banda mupare wangu agara ari kuramba uyu. Ari kusunga ndaa. Mazvibva? Muchemberi, wonanani muudzani chokwadi uko. Tozoya tokumbirana uko. Tozoenda kuparliament. Endani uko mupeni pa humai hwanhu ikoko. Mopedzerana. Ndikandivavhenekere vanyatsotaura. Muzviona wakaimimi we muri kuona kuti bhibhibhine kwainenge yakabva uku kurapa kuchibhoira munhu adzombobvisisi vakwetsowe zvino manje apa pamwe pacho akutoti wana wangu wachafundiswa kuzvida nyangara saka yaihaihai pamukowapo zvinondodawo mwoyo musene nerudo kuti zvinhu zvimire mishe mudhara kubva nyamusi unjibvawo pano tsoka dzangu wopindurawo mwoyo handizvoba kuwana wako ita rudo newana wako handizvoba kurega kuzirikana ubve uyu adhakwa uyu aputa mbanje haiwa hazvibva munosungiswa munofira mujeri nezvinhu zvisina nebasa rese. Munhu anotadzawo anoregererwawo handizvo iwe hautadzi. Ndikatadza ndoti sorry. Sorry. Ndikatakanganisira munhu ndikatsoona ndoti sorry. Ndozvandoita ipapo handikanganisi ndatadzira munhu. Ndoda ndinokurumidza kuti sorry. Hapana imbwa isiri kubaba futi apa. Iwe una bawo uchienda nawo kuya Ndakatomborota vaine musha kwakuhaona baba. Kuti vanobuda pahope idzodzo. Hawabudi pahope. Kuhaona hakuna masoko here ukubaba? Hamuna kuda kuzomboita ba? Izvozvi ano. O izvozvi zvapa zvane makore ati. Asi zvakamboitikazvo. Kudhara. Kabocho. Hama cherubveringa panzi kuti kubara kwanuko. Asi haisi mhosva ba. Justin wakandodaro daro. Zvinoenda nekupi? Unondodaro daro. Membwerudzi. Hamene uyo weHarare Bulawayo uyo kuti ana kusiyawo here. Comrade. Bambo. Hamuna kusiyawo kamhuru here musango? Mukutaura ikuno here? Eh. Kamhuru kariko asi kakauya kamumusha. Kakauya kati mumusha. Saka vanhu vanoenda nekupi? Sawira. Vabvunze kuti kakauya rini. Kakauya rini? Kabva netumakore. Kauya. Alright. Harisi zuro ba iri pazvirango apa? Kwete. Aiwa, tinotenda. Maita basa sekuru yenyu. Vanhu vanouya kumba warira iti. Handizvoba? Asi inozozvimbira. Ndizvo zvazvinoita. Newapwere newapwere. Musazotodzoba wakomana. Handizvoba? Asi pane abvira kutora koma racho rese. Wamunoti Germany. Uyo mutsvairo uyu. Tinotenda. Ari kupi mupari? Achagadzira mutombo uchagezesa mhuri yese kadzi iyi nemushonga wawachamwa. Handizvoba? Kuitira kuti wange wakachena, wange wari wakanaka. Uyo mazomuberekesa here chipenyu chiripo pamukadzi waChirinda? Muberekesa? Chipenyu chaanofanira kuzobereka chinosungwa nemachira aya chozomuka utsununwa mangwana. Unofanira kuzomuberekesa togurunura dare iroro. Handiti ndizvo? Dzaiswa kupi kuti? Iwo anoziva padzinenge dziri. Anopedza akamira apa. Akamira pai? Pamachira enyu. Kana apedza anozomira pamachira aya. Otaurira okumbirira kuti aiwa. Onai kuripwa nekugadziswa kuri kuita asi chindirekererai. Ndisununguke mukati medare. Awirirani? Dzinosara dzichifamba, musazodzipfudze, nokuti mukadzipfudza mikondo yacho inoita nyama minene. Tawirirana? Brigado damizikakunekunodaro regai ndichiteka iri. Vakomana, vakomana, pahondo yamambobata muchambovhurikirwawo mbichana mukati mematare enyu. Kozoita nhau yemuMozambique, motora bute rangu mochiombera kuti sawira tokumbira kuti umbogare pasi wataure mazuva avo, mowana pamunoisa mokumbira kuti imbogare pasi. Tawirirana? Mukakumbira yeMozambique moigadzika pasi, iyi ndaibata apo yagurunurwa apo apa mubobobo wavo tasudurutsa. Nhau yasara ndei yaya kumabasa wakomana anditoba muchivatsvagira muti wamunoti vese vada kuenda kumabasa nevada kudidini, wogeza maoko avo achitaurira, wogeza maoko avo achitaurira, yopedza mvura yozoraswa pamadota paunoti pahumba dota. Mazwa? Tapedza. Meta mapedzerana. Saka mai kuti da kutsangako kana makudaona tete yakadhakwa. Alright, hazvina mhosva. Sekuru aripi? Sekuru ngauya apa. Ah, munotanga netsekesa uzopedza nejongwe. Sekuru yemusha ngauya apa. Sekuru yemusha, muri kuona nhau iri pavanhu venyu ava yavari kupungana kubva kunsure kwese uko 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 waureka kubudirana pachena panhau yakachiya netango yavo. Chibvunzani wana wano awa kuti ndochosa njekete yangu ndowaisira apo njekete ndowati mwana atogorwa aende kuyabvereka. Vanomira here vano? Mangwana ngawareke kuzochema nei. Vanohwanda vachiti hatina mari, hatina mari, hatina mari. Mumwe mwana unoraramira musango asingadzirikani kuti ipondo here nigwee here nechii. Vanomira here? Ndoita sekudaro. Ndipei bute rangu. Ya ya oh ndiba. Sekuru yenyu anditi chiita akosahwira yopfugamira pedu. Sukuta maoko ako taurira chidonha pasi zviri kunetsa nenyundo dzako pamusoro pepwere iyo. Ndinotambudzika nemhuri yandaichengeta pwere yangu inetsana kumbira kuti zvibude pachena. Zvakanaka, mapedza? Dzokera mugare. Uya iwe. Handisi kuona. Sikutoitaura pamusoro pemhuri yako. Kutambudzika nemwana akabva kugore musha uno. Ndiri kutomboita zvakanaka nemhuri yangu. Ita ndoda kuti chokwadi chibude pachena. Ndoda kuti chokwadi chibude pachena. Mwana azivikane mukati memusha. Mwana azivikane mukati memusha. Pakaita utsotsi pakati pangu nemurume. Pakaita utsotsi pakati pangu nemurume. Chokwadi ngachibude pachena. Chokwadi ngachibude pachena. Ndirini mukadzi. Samai, ndirini mukadzi. Ndirini mukadzi. Ngachibude mumba kwangu. Ngachibude mumba kwangu. Ndichabhadhara. Ndichabhadhara. Ari mwamuna? Ari mwamuna. Ngachibude musha make. Ngachibude musha make. Ndichabhadhara. Ndichabhadhara. Zvakanaka. Saka ndichakupai makwati acho. Mazvibva? Unoda mangani? Makwati. Unoda mari. Imwe. Wanoenda kuna bveneka malopa ko kunoda mari. Munobudirira here? Kutaura chokwadi chinhu chakanaka. Ndichaziva bhuzi ndina vakomana tu handichaziva. Saka ndozvotadza kutaura. Ah, iwe handi yako banyaya iyi. Aya machira aya manje anoda kudai so handiti apedza kakuitwa so. Anoda kutsvaga pano pawanoaisa. Kudai wakaona hari waisa muhari wakwidibidza pawana kwidibidza kana kwachera panocherera mbichana chete. Handizvo pamupfuri so. Asabudisa bano nefona. Muchembere. Unoonako mwanasikana ka zvese izvi tiri kuita hedu izvi asi nda kukuudza chokwadi uko uchaenda uchadini asi nyaya ichakudya iyoyo nekuti mukomana unga agara kuti kwiriri kai saka zvimwe zvinhu usapedze nguva nekundoita nharo dzisina basa rese ndakupa muchembere kuti tauriranai chokwadi uri kuita uri mzingi. Manga muna vakomana vaini asi imwe wamunatanga kusangana naye hamuzivi. Zvino handiti yakazotera masure here? Zvino saka mukutadza kuudzana chokwadi nemhaka yei? Avo mwana story yako shamwari ona zvakanyanya yakazotambika wakazopindawo mukarudzi karudzika akazara pasi motamba muri ndendendendendendende tokumbira kukumbira murume wako ruregerero handizvoba zvinongorwadzawo kuti unochengeteswa pamwe mwana asiri wako zvozodai zvodai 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 handizvoba kongokumbirawo umwe ruregero dai uriwo waitwa izvozvo unozvitambira here mwana wako uyu bvaitwa uyu bvaawirwa nemwana pano asiri wajeba munozvitambira here gogo munabva senyi asi iyo mutemo yenhumbu hauzviziva kuti nhumbu inoita sei kubata kwayo nhumbu kuti ndarara neuyu ndarara neuyu ndatanga neuyu ndatanga neuyu hauzviziva haubviba kuti nhenga ungwani makore mangani 19 years. Pamusoro isawe ndo nyaya yakonzeresa kuti kana pfuma kuisa nobhadhara ndaimutaura kuti ukandidurira chokwadi apa ndinosununguka apa apa ndo nyaya yaita futi kuti pfuma kwatezera nokobhadharwawo because papana pangu ndoichikuti dai nditaurire chokwadi bo ndada kuti paite clear apa kudai so izvi hapana. Alright mai. Imi mwana munomudza chokwadi. Mwana uye wacho. Semunhu andisi kuchaziva zvakamira sei handina chandakwanisa kutaura. Saka izvozvo makuziva here kuti zvakamira sei? Saka ndimbokubvunzei mai mwana ndewani? Ndini. Mwana ndewani? Muchembere ngatibatsirane nyaya ipere zvakanaka ndirege kukubvisirai makwati matatu muchienda kwaTinashe kubva mayabatwa mai ndaizodai 3000 eja ndindatoshandaka apa inobva kupi aiwa nganditaurirai zvakanaka shamwari chako bati manyisani ba zvinowanikwa saka zvinezvi mai mwana ngwekwawani ndisi kunyatsoziva pamanye sezvo ngwarwa netu. Makambotanga kutizira upi? Anangotizira. Makazoenda kumurume nhumbi yani mwedzi mingani? 3. Mitatu. Saka pamakaona majambo ekutanga, maona majambo echi2, mazoona echi3, makazotizira mane mwedzi wechitatu. Mawa wechi4 but mitatu inenge yatopera. Mawa wechi4. Wamakataurira imimi kutanga kuti shamwari ndani pamwiri mwedzi wekutanga uchangoti dondo. Ndokwamurewa iwowo. Nokuti pamwakaita nhumbi yenyu ichibata pane wamakaudza kuti iwe shamwari ndane pamwiri pako. Handizvoba. Fambe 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 webvazoti bhora bhora go bhora kuno kuna uyu ndei uyo uda kudzatiwa muchinyanya kutanga mapfekemedzo muchiri musango mazozvionera kunaka kwakuyo. Tete ndula semukazi apo ngauya. Pinda apo iwe tete, gara apo. Uda kutisha here tete? Pana yekutisha pa. Shamwari, chikumbira uregerero tete. Handizvo? Chimukumbira uyo tete ari apo. Azviziwanza. Chimuudza tete, tete ndikumbira uregerero nhau yakati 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 yakati. Tete zvapera. Ndokumbirawo mwamuna wangu uregerero. Handizvoba. Kana pane zvaanoda kuzotaurawo uyu, toenda pativi, towirirana, ono ndinodiniwo kutsvaka kwemunhu yemukadzi. Ngaasazotorawo mavhika ekuti wanatezvara izvaro nditi saka ndabva ndaona pekukubatira. Akamusoro wako akapisa maningi, kanya kawawa. Zvimwe zvacho tinotomurongerawo because musoro wake ndiwa uyu munhu wekuMozambique ngito. Ndokumbira uregerero ndakatiza ndisingatozivi. Udzai tete chokwadi nokuti pamakaita pamwiri mukomana uyo wamurehwa makamutaurira kuti ndane pamwiri pako. Murehwa ndokuzotoramba kutatatata ndokuzojamba kuya upo. Muda kuwandika neimimi. Nenyi muda kutenderera tenderera zvisina nebasa rese. Imi makatomuudza mwedzi wekutanga shamwari ndane pamwiri. Kudai pechi2 kuzodzimarawo. Saka chinja munotaurira. Munoti ndipedze nguva ndichitaura kuti chii? Pastor. Mazvibva? Chisvitse zviri kune hanzvadzi dzenyu. Ndokumbira kuti azivise vana sekuru kuti ndizvo kuti zvijeke vaziva kuti ramangwana. Izvo zvinotaurwa ndisekurukazi ndazvizwa mashoko amataura asi ndandokumbira kuti ndizosvika kuna sekuru mashoko aya kuti zvijeke zvakanaka. Sekuru autaurwa ndisekuru Justin here kana kuti ndisekuru kupi? Alright, ini ndaifunga sekudai tete izvo zvadai so akakanhawo kanyaya kakura handizvoba. Uyu maigara naye pasi handizvoba sana tete handizvoba nevamwe musha 1 2 3 ndizvoka owanawo chaanobata handizvoba. Sori anokumbira chii umwe wake handizvoba kuti mumba muite tatsekererana handizvoba. Dai zvichiri kutoita futi kwatoitwa kamwe kamwana de kana bi Solomon handizvaba. Ya pamusoro nyaya ndakaishungudzirwa nguva hombe nemadzitezvara asi ndaizonyanya kubatikana pakuti mwana wangu aita kakurwara futi achikura achiendesa kuchikoro chidini kuchengeta akazobva kunoko anga ari 4 months 4 murungu. Saka ndikumbozifunga kuti mari dzandaibhadhara akangokura achingorwara rwara achienda kubhonda achienda kuchipatara chidii chingobvisa mari chidii. Zvese ndombozifunga kuti right uyu akazotora mwana wake akaenda akadzoka anotora kuti mwana ndewekwani achibvunza ndichingoti haino mari dzandaiwisa dzese idzi ndichapiwa nani dzandaishandisa pakudai apo zvaindirobata zvinotobata bata nanhasi nemarwara aita mwana uyu. Airwara zvisingaiti zvaanotozivawo. Aigara ari muchipatara nguva zhinji. Kana ikuzifunga kuti nomukadzi wangu abva nemwana wake vaanosiya kuna baba wacho handizivi kana kuti kuna baba wake kana kuna chii. Asi wadzoka anotonotaura futi izvi. Unoziva mwana ndiri muchengeta here achirwara zvidai so izvi ngozi asi zvinongoramba zvichindibata nanhasi. Good zve. Ndosaka tati tada tipedze bongozozo riri mukati menyu mehausi umu. Izvozvi izvi mukabva kunoku musambomire mudining ba mhanyai kubedroom straight sevanhu hwapsa warekererana. Handizvo ba? Ndizvo here? Aiwa dairai mucheka musangoti ngunga dairai mucheka. Inini chikumbiro ndosaka wanzwa ndandataura pachikuru kuti mudzimai anombogarwawo naye pativi padiki diki handizvo ba? Wotaurawo nemadzitete ouya yosvikawo uko yosvikawo uko handizvo ba? Kuti iwe iri kukuremera chibva wanditi sekuru ngatiivhuye pataipedza ndichiripo ndegamboni nekuti iwe ukataurawo zvisingaiti ba handibvumiwo ba isusu toda kugadzira musha hatitoda kuputsa chii musha. Kugadzira musha nekuputsa musha zvakaita sei? Zvakasiyana handizvo ba? Kuti muzobhadharisane vana mombe 5 2 mbudzi 8 10 20 ukwakusiri kwangu ba kwakuda mambo. Ndanyeba here vabereki? Handi kwangu ba uku. Asiwo mukatoyo mbudzi 2 ewo mbudzi 3 ewo ngeyemumusha iyi handizvo ba? Ngeyemumusha wakai zvinadini zvinadini ewo bambo ewo bambo ewo bambo ndanyangadza ndanyangadza svikei kumba ko de mopiwa purazi renyu modya purazi renyu zvapera. Mimiwo musati mukatukana nemwamuna mawarawo zvandizvo zvinoitwa basa. Mazvibva mwamuna anenge akundofunga kuti pamwe maenda kune uya uya kana kuti yewo purazi rangu riri kudyiwa. Maziso mako manenge undoona vanhu vari kundoti mzee munda wangu wadyiwa, haa mugwavha wangu wataniwa. Zvimwe zvacho zvinochupa vanhu vembanje vanenge vakutomuona kuti uyo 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 uyo. Handizvo bambo izvi munonetsa anenge ati mbanje purazi kateku teku anobva amuona kuti uyo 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 purazi rangu ratodyiwa bvaona rayiwa apa rakamboyiwa kare. Ahe Sawira ndaikumbirawo kuti dzikamise hasha dziri pamwana wangu umutenderawo kuti dare rongozivisa kumadzitezvara asi ngaitonge achiziva kuti kune vamwe vana vazouya kumashure. Verudzi rwake. Ndosaka wanzwa sahwira ndati iyi uyu angazivise hake chirango handizvo ba? Asi semwoyo wangu inini ndandichiti uyu kubva pahana yake otaura nemadzitete osunungurana nemurume wake handizvo ba? Kwete zviya zviya zvekuti tiri kubva tatora kuti tauda kukuwekera tsamba yeristi inenge yasiri yangu ba. Ndosaka wanzwa ndati kana yakukokoko yakuda mambo nasabhuku handizvo ba? Asi kana iri yekuti toda kuwaka musha ndakakutadzirawo shamwari ndatsvakawo mbudzi 2 handizvo ba? Murume wangu ewo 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 dai kachiti kare kare wobva wapfika netumhamba ewo sori baba yemwana sori baba yemwana sori musi wacho unombomugezesa uchimbomubhebhurawo unondozvizivawo zve ii paita wapwere nawarora zvakwana. Tete wainzwa here? Yanzwika here? Ha? Unokwanisa here kuzviita utaure natete? Zvinoita? Iwe semafungiro ako kutadzirwa kwakaita umwe wako unokwanisa kutsvaka chii chekuti usole umwe wako? Mbudzi 2. Unotsvakawo mbudzi 2? Chitsvakawo mbudzi 2 ubatawo tete utaura naye. Iwe kwete uzoti iwe wakupiwa mbudzi dzako 2 bva watanga nharo dzako dzinenge muswe wembudzi ba. Tawirirana here? Ona zvatoda kuita. Toda kuwaka ukama hwemwana uyu akaenda neukama hweawa kuti wafambidzana nasekuru. Hatitoda kuti iwe mbiri yako iwe une mbiri yekunzi akaoma musoro asi iwe chiwapangidza kuti ndinonzwisisa chokwadi. Chokwadi chinonzi wakaoma musoro. Kaika mumusha umu kana wese unotondoenga uko ndotaura chokwadi handiwandi. Ndobonozwa wakaoma musoro asi ndingotaura chokwadi. Mbanje dzinozonyanyawazve. Izvo apa mwoyo pake kuti achadi sezvo zvadaro anodogara nekana asingadi akaisi mhosva. Iyakubuda zvakwaurira. Inenge isiri mhosva ba kuti anzi zvazotinga yaputsika zvinyabasa. Saka imi mamuchengeta sikireti musingadi kutaura Nesu tichazozivawo ba nekuti vanhu vatatu handizozive. Ndopanotanga stubborn wacho apa. Ndopanotanga ubenzi papa. Unikosuchera sei? Tirikutoti nyaya yatopera zvapera. Handikumbirana ruregero. Kwakutanga futi. Vakutanga kuti yaitaura yaitaura. Apa tatogashira ruregero tikatokumbirana. Zvaita kutaura makore ese aya ndichinetsa ndichitadza nekuroora kwanatezvara. Ndaiti inini saka raiti kana ini ndikanoroora ini ndiri mwana asi wangu. Ndoti asi kwangu bviswa futi kazhinji ndichimutora kuti asi kumba kwangu kwambobviswa futi mari kani. Ndichimubvunza uko. Wana waizoita sewanoda kuti wachibata Urichagona uripa hangu zvamutaura zvisikaperi. Nyaya yaizonetsa pakuti ndikanetsana namama nenyaya iyi kai wana waizouya kobata ndopandaizoti ko imimi muri kuchii ndopandaizobhoera mati muri kundibata nyaya inonetsana mai munoiziwa here apa ndopaibuda honya yangu nevana ava kutaura chokwadi ndopaibuda honya yabata uyo uchitiri wana ano soso anodinyepera kuti mwana zvinonyepera zvakadai achidai asi ndopaitaka honya yacho ipapa apa kuti mwana anozondisati anondidzora ndikati zvandonetsana mai iwowo unoziziya here apo Mukai mwenda tsvaga mai wanetsana vari mumba mawabuditsana tichimutswa tisina chatineti ruzivo batiri wana. Izvi naro kamama wenyu kwaya achikunyepera yechitaura kuti usiripo ndokaiti wana mukapindura ndokandaidaro. Iwewe ndakuti uchiripewo futi mhuri yako yawakashungurudzira nhau yamai uri kuzvinzwa here? Ndapanzwa. Mai upi ari kutaurwa? Iwe. Wana wakuti taishungurudzirwawo nhau yamai kunetsana kwataiita wana wachida kuzoita sewano ndopakutaura zveshuwa zvaiitika ndopakutaura kunzi unokwanisa uripowo wana wako pawaishungurudzawo panhau yamama. Saka unowalipani? Ayo, iwe chitaurawo katiite sori rokuwana. Uyo ari kutaurawo pake iwe utaurawo pake. Taura tinzwe. Hanzi vapwere vanondoti. Kuregera ndakatoregera ndirini. Kana baba vanozviona ndotenda sure kuti handina dambudziko nawo. Koyo chaita sesori kuwana. Saka wanga urushungurira wana uri kuti wanga uruziva here madhira? Baba namama vakanetsana mangwana kuti ndinoenda kunyora kuchikoro. Vakanetsana vachitukana vachitibudisa panze. Budai mutsvage mai venyu. Ndisingazivi kuti chii. Ah, kwakurukana zvakavava namai. Zvino mamuda kuti kudini? Ndopapaine key yacho ipapo apa. Asi iwe pawana ava asi uyu ndiye anosapota mai maningi. Uyu andosapota inini. Uyu haadi kupindira nyaya dzacho uyu. Uyu haadi kupindira hake nyaya dzacho. Haapindiri. Zamai mama ndikakuti Nyaya dzangu uri mwana, uri haapindiri. mwana asi ndiri kutoona kuti apa apa. Asi munokuziva kana muri pamusha ka baba anokuzi nevana mama anokuzi ari correct especially kana tandisana wana vanongoti mama ari chi baba ari wrong vanoti baba ndiye atonetsa mai Alright, zvapera. Zvapera ngatichidai so tinoedzerwa bye bye. Ini ndakuenda. Iwe ngatichiite so sawira. Wawaendesa muromo wako wekuti hey kana ada bva andiramba ngandirambe hamugoni kuramba nababa hamurambani baba. Wazwa here? Aiwa kani kana wanzwa ndatokutaurira nditeerere. Mune zvakawanda zvamaiitirana nezvamakaitana mumba. Ngatisiyane nazvo ndatopedza shona. Usachadonditsvaka zvakawanda usati nditokonye tokonye bai baba. Isiye yakadaro ndatoivharira munobvi mupoto. Handizvoba. Ndakupa tete uyu kuti wotaura natete handizvoba. Wotsvaka zvinhu zvako. Mawowo uyu siyaite hoho popo popo. Tete anouya mobuditsa sekuru wenyu woisa mbudzi dzako mbiri tosvitsa kune uyu tokumbira ruregerero. Handizvoba. Kana kuri kutsuma nekuzotaura kuna kune hamza dzenyu totaura. Uyu woitawo zvake. Kana dai mukadzi akahura akauya nenhumbu yekuhura ndizvo zvinototatadza kuroora pfuma yevana baba. Akangohiwa nenyaya kare basi uyu. Anongoverengerwa kuti wana wangani 1 2 3 4 5 wotaura kuti wako mwana wani ng'ombe 2 ne 200 mwana wani ng'ombe 2 ne 200 mwana wani ng'ombe yatokwana kuroora mukadzi futi. Saka icho wagona hapadini? Hapana. Jeri rebhindura. Jeri rebhindura. Wana wangani? Wangani? 5 mwana mumwe anonzi mombe mbiri kudare. Mombe mbiri times wana wako. Wangani? 10. Taendepi? Ai akungoti usunungura newe nemukadzi wako mukati memba. Uyu abuditsire mwana uyo chokwadi. Arege kuzoti anopinda apa. Pa panhau dze 1 2 3. Iwe wochichirorawo. Nekuti kana pane wasara wacho une kodzero yekuroora. Ipapo handisi kuramba. Saka stiru hazvichinji ukama hwako nana sekuru wapi iwawo. Nekuti ndo vana sekuru vachango yakomirira futi iwawa chete. Waibata. Asi dai wakati pekutanga nekutanga pawakaona kuti aiwa wawa wakabva wadzora ukatsvimbo kako. Dai wakabhukunyuka. Zvino wakaramba wakaisa mberi. Mberi. Asi saka todini? Ubva abereka wamabhunu shuwa ba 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 ngwe musha. Saka hapana yekuchatamba bapa boy. Kwakukumbirwa uregerero kwokuti urege kuzopfuka uya muke chipoko. Ukazopinda mubhokisi wakadaro ungoita dzororo so ungozondishupa imi. Nyaya yaitondishungu ndakasvika kutaurira wana ndaona kuti uyaramba akaisa kiu ndakasvika kutaurira komana. Alright zvapera. Tawirirana. Uchataura nevamwe zvakanaka handi ndizvo. Kubva nhasi kuenda mberi chiri koshungurudzawo mukadzi wako. Ini nangu basa ndapedza. Ndakubatsira pacheka. Ndakusunungurawo here iwewe? Pacheka. Pane here asina kugutsikana baba nhau yandakurukura nemi? Zviri clear. Shomberewo maoko. Handi mukadzi wako unomuda? Chitaura kuti mede munhu chokwadi. Iya chokwadi akupupurira nhasi. Hakuna kuti kana ba. Ndati chokwadi akupupurira. Chi mukadzi wako handi unomuda. Eh? Ungomuda? Yes. Chimutaurira kuti mede munhu ngokuti. Mutaurire. Amutaurire ndorutanga. Ndauzodzosawo mutaurire. Ndati taurira medhemu kuti maini ngokudani. Ndopandoti garo uziva. 1 + 1 2. Kutaura kwako chete. Mama ndinowada. Mama, mama ndinokudai. Tete chifunikira potoni. Vichobva patoni iwe. Vichobva padhuze apa. Ita chove futi. 0 centimeters apart. Kuomba chisvitsawo masoko nemutupo kuti baba oye. Kana ndikandoitawo benzi ngokudani baba. Baba muri wangu ndiri wenyu. Svitsai masoko toni. Svitsai makasununga muvhure uombera mai. Sahleba. Ndakanyangedza asi ndinokufarirai. Imwe ikona kutisa. Imwe itani somba iyo. Chimwe itani avro nzona kuti kunoita ache kupengereka. Uye ache kwadoka. Ita itoni. Ndine zvandogatsa. Ewo. Akamurune muridzo uko. Ndochibondora, chiwani ndochibondora chete. Ndochibondora, ndochibondora chete. Sekuru, musha wenyu unonakidza, ndichadzoka futi zuva riripo. Ndoita dodo ndiri munomu. Inini ndichitaura ndakati mhuri yangu iri kunze kwesango yese inge ichiuya wesiri wemu wachibuda. Aiwa, tinotenda sekuru. Ichokwadi. Makataura kuti yangu mhuri ngaiuye wasiri wemuno wachibuda. Dare renyu mama mufamba namo ndiwo mandafamba namo. Handizvoba. Tine here patapotsana sekuru? Ndinotenda. Ndakuti musare muchifudza mhuri yenyu. Handizvoba. Aiwa dzimwe tsanangudzo tichisangana manje manje takamisa dare remuMozambique. Tichasangana futi tichisimudzira ipapo tichienda mberi. Monditsunhurawo ndimhanye kunoita rimwe basa. Manzwa here wazukuru? Wada kupiwa zvaunopiwa, piwai kuri kweru. Manje manje inini mbuka yagorongozi. Inini kuenda kwangu ndiko ikoko kuyaka. Kupinda musena uku. Ho! Ah, muda foja wangu uyu? Ah, izve kutoenda na nyanga yangu uku. Ndirakuombera ka Mozambique. Aha. Kumbirira neMozambique wagadzike pasi mazuva andakangaya. Kokogoni. Ha. Tichkach MTV inokupai nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Tichkach MTV, mondosubscribe ipapo. Musakanganwe kulaika pamwe chete nekusheya. Musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Tichkach MTV tinodzifambira. Ndochipandora.